Zita rangu ndonzi Ekuyo Mukwenya. Dambudziko rangu rakamira rakadai: ndine dambudziko rekuteerwa nemoto. Ndakasangana nababa vandakasangana navo vachitaura zvekugarisana navo. Moto unoti ukasvika unotanga kuboora windo, waboora windo unopinda mukati, wapinda mukati unobvisa zvinhu mukati, zvotanga kubvira. Zviri kuitikira kuKuwadzana. Matangira akaita nyaya iyi, ndakapinda mumusha mababa vakange vati vanoda kundiroora. Ndichisvika mumusha umu, kwakapera 2 weeks, mwana wavo akabva atanga kurwara. One day akangorwara usiku, ndobva taenda naye pachipatara. Tichibva tasvika, achibva angoshaya. Ashaya, tadzoka kumba, mwana akavigwa. Avigwa, takasara takagara mazuva mashoma, ndakatanga kuona moto waingobaka uchidzima mudenga, zviye zvokungoti ga woti dzii. Pakaita 2 days uchidaro, ndichibva ndazotaura kuna baba ava, ndikati ndiri kuona moto muri kubasa. Ndaiona moto uyu muimba yedining takarara. Ndopandakavaudza, vakati hatichazofamba, siyanai nazvo. Ndichibva ndangosiya, asi ndakazotanga kufonera tete, ndikati uyai kuno, pane zvandiri kuda kukuudzai. Tete vakauya, ndikavaudza, vakangogadzirisawo hawo satete, asi hazvina kundigutsa. Ndobva ndangosara. Tete vai vachibva vaenda nemwana mukomana mukuru wababa. Vaenda, takagara ndofunga 2 months. Hembe dzemwana uye akashaya ndo dzakatanga kubvira moto pambapo, dzichibva dzabatidza imba yese. Zvinhu zvakatanga kubvira. Baba vanga vari kubasa, vanga vasipo. Vachisvika vakangotaura kuti, "Ah, imba yabvira, saka vanhu vemuraini vachanditi ndii ndakauraya mwana uyu." Ndikati, "A, inini zvemusha menyu handingazvisi." Ndobva tasiya. Mangwana mukwasha akauya, ndobva ati, "Mama, ndakanzwa kuti imba yakabvira." Ndikati, "Hongu, ndozvaurikuona izvi." Zvikanzi, "A, ndati ndoi ndikubatsirei." Ndikati, "Abatsira apo." Akacleana tichibatsirana. Apedza, akaenda kumba kwake. Asati apedza ipapo, pakaita hembe dzemufi dzakandosaririra kutsva. Ndobva ndamuti hembe dzichidzisiya dzakadero, baba vacho vachipedzisa. Baba vaye ndobva vati, "Aiwa, ngaaite." Ndobva ndati, "Hazviiti, uyu mukwasha mutorwa, chipedzisai imimi." Zvikanzi, "Angaaite yake." Saka mukwasha akangopedzisa, ndobva aenda kumba kwake. Akazodzoka kuma6 dzemanheru achiti, "Ah, ndati ndinzwe mama kuti maswera sei." Ndikati, "A, pano taswera." Time yaakangoti, "Ndati ndinzwe kuti maswera sei," akangotanga kudonha pasi, ndobva angodikitira. Saka ndobva tatanga kumhanya kutora sauti yematombo, tichipisa mumaoko nemutsoka. Hazvina kuchinja. Ndopaakazomuka, achibva azotanga kutaura. Zvikanzi, "Wanga uchibata hembe dzangu, wanga uchidzibatirei?" Ndopandakati kuna baba ava, "Chinzwai zvaakutaura mwana." Ndopaye pandanga ndichiti, "Imi michibatai hembe dzemwana uyu mupedzise." Saka baba vakangomhanya kunotora fodya yavo, vane kakasha kavo kefodya. Ndobva vatora fodya, vachibva vamutenderedza vachimumwaya mukwasha uyu. Ndopaakangoti zii, haana kuzotaura zvaaitaura. Atakazenge takungoona moto waingoti ga uchibaka mumba kuma6 dzemanheru kuye mudining imomo, tichinzwa zvinhu kunge kupusha, kunge munhu ari kurongedza. Ndopatakazosuluka ipapo tichinotsvaga kwekuroja. Kwekutanga kwaive kuWadzana 5, patakazotama tichienda kwaive kuKuwadzana 1. Moto wakazotevera, takangoona moto, windo rakangopwanyika, ndobva taona hutsi, keteni richibva rabvira, hembe dzichibva dzabatira bichana dzakange dzasara kwatakabva. Ndo zvakabvira chete. Vana vakakwanisa kubatsirana kudzimura, inini ndange ndisipo. Chandingangoda hangu kubatsirwa pekugara, mwana kuchikoro, zvese nezvipfeko zvangu zvakangotsva, kana magumbezi emapoto handina chandinacho, kungogara chete. Vaifona, asi inini ndaitoramba kuvati vasvike, ndaakutotya kudzokerana navo kunoku. Havana kubvira vambotevera. Takavati vanokwanisa here kutevera ivo, vakaramba, vakati handikwanisei kuteera kuno. Kuno vari kutibatsira vari kuti baba ava. Ndo vakauraya mwana, vakauraya mukadzi nevamwe vana tu vandakasvika vashaya kutara. Saka mweya iyi iri kumuka ichinetsa baba ava. Saka inini time yandakasuduruka mumusha umu, baba ava vaida kuti tinge tichijoinana pamabasa avo. Saka vaakutisairira inini mhepo iye yaivaronda iyi ichivanetsa, vaakusairira kwandiri. Inini ndoitwa Mojiyana Munhu. Tiri pamba apa takanzwa mama vachiti ndaona moto mudenga, kunge zvinoita nyeredzi zviya izvi, kungoti ka kubva wadzima. Pechitu pacho bva ndauona ukati ka kubva wadzima. Saka vakaudza baba, baba vakati tichazofamba. Kutaura kwavaita zvazviri zviye zvezvokuti munhu haana kana shungu kana hanya nekuda kuzvitsvaga kuti zvii zviri kuitika. Vakabva vangoti siyana nazvo, tichazofamba. Ndokutsanangura kwaiita mama. Saka zvadaro ndopakazobaka moto uyu wekupisa mbatya. Ndokupisa hembe, ndomaitogarawo hembe dzedu dzese dzakatsva dzese, magumbezi zvese, hapana chakasara. Tikangosara nehembe dzepamuviri, dziri pamuviri chete. Kubva zvabaka moto iwoyo kwapera 3 days, manheru tainzwa kurongedza mudining muya matairara muya makatsva zvinhu. Taingonzwa kurongedzwa imo musina chinhu usiku huya. Mangwana acho makuseni bva ndatomuka ndikati, "Mama, manheru tanzwa zvinhu zvazvichirongedzwa, but zvazvichirongedzwa mudining imomo, mazvinzwawo here?" Vakati, "Enda zvinzwa." Saka pane mumwe muloja anga aripo ipapo akauya mama vatovapo, ndiye akati, "Ha, usiku hana kurara, kuseri ndanzwa kunge kwakuchirongedzwa." Kuti ndizive kuti chii chachichirongedzwa, ndizive kuti chii. Ndikati, "Tazvinzwawo izvozvo." Saka baba ava hatina kutomba vaudza kuti tanzwa kurongedzwa kwezvinhu. Tata kutovatya kutoswedera padhuze navo, nokuti tatangoka tichidedera pese patiri. Tikageza chaiko taisara tichikwenya isu tichibva mukugeza, shozoti chii chataikwenya isu tichibva mubhadha. Hembe chaidzo dzadzirimo taiti tikatongodzipfeka kudai, kutongonzwa kuswinyiwa iwe wabva kugeza. Taitoshauzoti chii chokuti swinyi. Saka ndo mama ndopavakataura nababa, vakati, "Tombosarawo muchigadzirisa zvokumusha menyu. Kana mazogadzirisawo zvapera, motiudza kuti zvapapi, toona kuti tobatsiranawo sei." Vakati, "Kana takufamba tichakudaidzira." Vakabva vatosiyirwa makey avo, vakaenda nawo kubasa. Mafirst days acho ndanda kutongogara chingobvunta, tindichaziva ndaibvundei, because ndakazenge ndakutanga ndakuenda kubasa. Pamwe pacho ndanda kutopota ndichirara kubasa nomurungu wangu, ndichiti, "A, handisi kudzokera kumba." Ndakutotya futi, ndiri mukombi chaimo chaimo, ndaigona kutongodede ndakagara, ndisozoziva kuti chachii. Pamwe kuti kuona kwandakaita moto uyu here, kana kuti handitoziva.